Makadi vana vechikoro, zita rangu ndinonzi Magaruwa. Nhasi ndauya nechidzidzo chipfupi chemhuka nevana vadzo. Ndatenda. Mwana wehwai anonzi shere. Mwana wegava anonzi hambwana. Mwana weinda anonzi rakadzi. Mwana wekamba anonzi shasha. Mwana wegarwe anonzi ganyamatope. Mwana wetsuro anonzi Noa. Mwana weshumba anonzi handa. Mwana werwaivhi anonzi mandishaya. Mwana wehove anonzi rereza. Mwana wekatsi anonzi chidharimbo. Mwana weshoko anonzi maidei kana kuti shokorana. Mwana wembira anonzi chiduwa. Mwana wenjiri anonzi chinjerete. Mwana wemvuu anonzi handa chibvuwa. Mwana webima anonzi tsvana. Mwana wembeva anonzi manditeya. Mwana wenyuchi anonzi zana. Mwana wedatya anonzi zunguzurwa kana kuti buruvuru. Mwana wenzou anonzi mhuru. Mwana wehuku anonzi nhiyo. Mwana wegudo anonzi rushiye. Nemwana wemunhu achinzi rusvava. Haiwa, ndo paperera chidzidzo chedu chemhuka nevana vadzo. Ndinofunga kuti pane zvamabata pachidzidzo ichocho. Munguva inoteera ndichava nechimwe chidzidzo. Ini wenyu Magaruwa. Ndatenda.